Unoti chii kuna vanhu vangaita kuti Boombeto apera, Boombeto angotora one song ubva anyaramo. What's your take on? Mafungiro awo nemaonero awo. Pakuti kune vanofollowa Boombeto. Vanoziva kuti mangoma acho ndi vanhu vari up to date, vanenge vachiziva zviri kuitika. Ne vanoona vega masocial media sites, masites edu ayo, masocial sites edu ayo. Vanotoona kuti Boombeto izvo zvari kuita so. Asi like izvo so ndine maprojects ari kwaTeam and Mount Zion. Atakupakurira zviri tikupakura manje munongozondononoka kuibva. Asi kana raibva zvadhakwa. Oskid ndiye mumwe akashanda naye, Sam Chris ndiye mawikisi akashanda naye, then wera Adolf Productions, Adolf ndofunga family muri vamwe muri family ane nezita iroro. But pese panodiwa roko ndiripo. Ndiri carpenter, ndiri electrician, ndiri welder, ndiri plumber, ndiri mabasa mataraba as a handyman ekauti as a handyman ndiri mu engineering world zvekuti pese panodiwa ruoko. I'm a technical person as well. Ndiri vakanzi kana laptop yafana zindoigadzira. Wagwan people, my name is DJ Sparks. Nasi ndina surprise artist. Kachinge chichitoonera ku YouTube sino subscribe, please do subscribe. Kachinge chichitoonera ku Facebook sino follow, gara but follower kuti usapotswe ne latest atinoya nawo each and every time. Saka, are you ready? Ready? Urikuona ji? Ininga. Zvaje kudarweni. Wagwan Boombeto, one today. I DJ Sparks House Things. How is life, my king? Life bwino nice. Msikubatika chichi kuitika maseko sikubatika. Ndiriko kupesana chete. Pane zvinochitika maworks za family man mungozo fambira dzimwe nyaya kuti mbodai nekudai, but zvinoracho privacy. Saka tinoracho vhiringwa tiri kuseri kubackground, but tichigadzira zvinhu zvacho. But maworks mukurova. Maworks tikurova this time. Saka tati mwanakomana amuka kumwanakomana uya nesando yakaipa amene tikati 100 pounds hama here yazokomana mucommunity nengoma. Yeah man. Mwanakomana uya kuzokoma. Bonzi ni mdando zemdala inini from long time ndezati Boombeto ma1. Boombeto ma1 ndakushaza kuti ko Boombeto chamona maseko ari kurekodera chichi kunetsa. Asi maworks mamchirova here. Maworks achirova, but ndinofunga munongozo industry yedu inoita ma-obstacles zvininga mpini zvatinosangana nazvo zvakasiyana siyana. Abari chimbotisherawo zvimwe zvacho zvekuti mudhara musabatike because ndapesa kunzo urikuona chi manje kudhara apanga macho mangoma anenge ari covid, but famba kwawo manje ndo kune chizonetsa pakutenderedza pakupusha pa pambacho kana ma-radio stations tombotsvaka kutoendesa mangoma totomboita ma-interviews, but ifind kuti pamwe airplay handizivi kuti vanhu here vanenge vasiri kurequesta mangoma edu paredhiyo kana kuti zvinenge zvichienda nepamwe kana kuti zvazvimwewo zvatisingazivi kuti zvinobva nezviitika kana kuti pamwe nguva yaMwari ndo inenge isati yatenderwa kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Asi vanenge vari mumastreets vamwe vacho masongs vanenge vatori nawo, vamwe vachitoatamba vasingatoziva kuti ndeye kwaBoombeto, vanotozvishamizika vaita kutopa live paya kutoziva kundiye akarova futi zvemufirimu kundiye kuti zvemufirimu chimborere vanhu zvemufirimu manje pane chikome chawira apa chikome chavanimbotsvaga kana tongwaroira akapela nopindira vachipinda mene tongwaroira akapela anondibata sakingi, that's why ndakamupfekedza ringi, ane rudo rune blingi netuma sweet something, anondipa lavu yemufirimu, anoita kunakirwa nenisaninga ice cream, watichi akanditsoda undinanzva zvefirimu, anoita kunakirwa neniwese ice cream. Mwana uyu achindina love ine comedy romance adventure drama action, muofisi mukombe kana mudheni anongondipa attention, anoita kunakirwa neni zvekudaro ungati zvimwe ane makaro, nerudo anoita kundipinza muforo hanzi ndini ndaunza mufaro,
zvemfirimu anoita kunakirwa nenisaninga ice cream watichi akanditsodawo ndinanzva zvefirimu anoita kunakirwa neniwese ice cream mwana uyu achindinanzva akanditsoda undipuruzira achindibata sengoda anondida yaanondita ndo yandoda kukuruza murudo saririfuza nerudo ainachemedzwa nerudo kuita kunyura murudo rwefirimu anoita kunakirwa neyese ice cream akanditsodawo ndinanzva zvefirimu anoita kunakirwa neniwese ice cream watichi mwana uyu wachindinanzva firimu sawa iti mdara saka mazano mamushanda nani like maworks mamushanda nani maproducer GG Boys I know mushanda na Levels Chill Sport mushanda na Skid saka izvi mukuita sei muzvifambisa sei maworks inini maworks andina kwandoti uku ndokwangu chaiko pakuti maproducer ese ndirudo rwoko rwavo ndoda kushanda nevanhu vakasiyana siyana because vane mafew akasiyana like izvi so ndine maprojects ari kwateam and Mount Zion atakupakurira izvi but tikupakura memanje nonga munongozondorononoka kuibva asi kana raibva zvadhakwa Oskid ndiye mumwe akatishanda naye Sam Chris ndine maworks akashanda naye then wera Adolf Productions Adolf ndofunga family muri vamwe muri family ane nezita iroro Adolf Production then iFocus akamboshanda na Sam Chris iye yani maproduction yangu futi ari kuita then kuito maproducer atichatozoda kubatawo akaita sana Spirit tirikunzwa Spirit yangu ichitondituma kuti arikanimboenda kwaSpirit kuti mumbosanganisa maSpirit na Mars on the beat pa kwese kutarisirai kuti kuchange kuchibuda ngoma dzakasiyana siyana nevamwe ndisina kwanisa kutaura pakuti tikada kuwataura vese nemazitaka tingati wapedza ngoma dzacho toda kungodzimwaya kwese alright but kukamba kwenyu neChill Sport wakamira sei mukulinga here ndanzwa kuti pamaworks apa panambonzi Levels naFantani ndo vakagadzira chihit chakaita kuti chibude isusu paSpotlight kuti tikwanise kuoneka sabombe kunzi amai makanaka tadonedza musika wakadonedzwa vakanhonga zvavakanhonga asi mukushanda kwatinochiita zvedu hapana chakaipa chatikaitirana kana neChill Sport kana chii asi pane pamwe kuti unozonora rikanimbochinjawo nimboenda kusaidi kunimbodai zvekutoti titori mamwe weeks futi amuchifanira kutotarisira futi anobva kuChill Sport Records ikoko kubva Levels naFantani wacho but kubva pamunodonedza musika pane zvimwe zvamakamborekodha Chill Sport takarekodha masongs akawanda but inyaya yengoti mamwe acho kutenderera ndofunga kusvika muvanhu kwacho anonyazosvika muchemuche asi akatowanda acho vamwe vanhu vanotozivana tenderedza kana sheka zvawakapiwa namama kana anondipa rudo conscious angeri paGreat Zimbabwe Redeem patane masongs akatowanda amakaita neChill Sport family ko mavideos mukuita sei mavideos ndo pamwe panga pachiri kunetsa pakuti nguva cheche kuti wane kuita mavisuals aiwanzoshaya juru kuti ini dzimwe graft nemamwe mabasa atinomboitawo mamwe acho kuti pamwe pacho aisingwazeza tofanira kutengesa vhesi asi pari zvino manje takatenderwa taakutenderwa kana kuita mavideos akati ndosaka muchiona tichingoti jamba tingonzi taita mavideos ekudaro alright imi munoenda kubasa besides music pane zvimwe zvamunoita nezvazvo besides music ndine mabasa randinoitawo semunhu wemurume anenge ane zvaakadzidzawo paakadzidza saka zvinenge zvichishorwawo futi nevabereki pana takakuendesa kuchikoro wakatoda kuita zvakati izvi so akuda kungofokasa nemusic yako chete saka zvedu izvi zvaenda nekupiwa but takungokwanisa kuzvibalansisa at least these days ndikwanisa kubalansisa kuti uku neuku munoshanda kupi mudara makambani edu aya mamwe acho ataura mazitawo but ini ndingangoti ini ndiri handman pese panodiwa roko ndiripo alright pese panodiwa roko ndiripo muripo handman ndingangotaura kuti ndiri muengineering field but handman pese panodiwa roko ndiripo ndiri carpenter ndiri electrician ndiri welder ndiri plumber ndiri
mabasa mataramba eze handyman ekakuti as a handman ndiri engineering world zvekuti pese panodiwa ruoko. I'm a technical person as well. Ndiri vakanzi kana laptop yafana zindoigadzirai. Saka pamwe pacho ndo zvimwe zvinotovhiringisa mabasa pekuti pamwe pacho unombowanira kana unombonzi enda kuBig Fours. Woita kana mwedzi wese muri ikoko utodza kana kuita zvemusic. Umbonzi enda kana kukariba enda tichingotenderera. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvekuti zvakachimbotivhiringa but izvo so I've started my own thing zvekuti hapana anondiudza kuti zvoni chimboenda kana ndinda kutodelekera kuti iwo enda uku ndosana ndichita zvemangoma. Alright. Right, I think apa mayatsopa ayo saka mavisuals tichaona mavisuals because mazuano mavisuals zvinhu atiri kudaona chinji tikuda kuona mazuano saka kana makatambitikana mavideos tichita se tinenge tichinakirwa makolabo pana mukumboronga kuiteni macollaborations totoronga kuda kutomboita nemaelder edu muno timboona kuti zvingabudewo sei vakaita kana baba Ashero pane zvatoda kugadzira kuti timboita navo. Then kune chimwe chimudhara paradza imesi ndikuda maelder ndila nawo pasungura then totsvagawo kana vanorovawo futi kana dzembirambira idzi kuti tikaonawo mukana kuti kana najapresa vaivai mwari anenge atikomborera singaiti. Alright. Alright. Pane munhu angada kubvunza zita rake wakasununguka nazogaya kuti no egenisiye nezvekutaura zita rake because alright saka this year pane any album maep mchicha mukutonga this year kuti tarisire from Bumbeto sechikomana chaita se chadzoka kuzokoma vanhu mucommunity. Album ratira kugadzirirai riri kuuya ngangoti ngona August ndopatofana August mid August tofana kubudisira album roro pakuti takatotanga kuita se kurigadzira but tichambobudisa mamwe masingles akaita sana ndiriko ivo vatataura nezvavana ndiriko kuita nemamwe masingles achabva kuna katima Mount Zion mamwe achabva kuna Adolf tisata kupakurira album iri richifanira kubikwa. Alright. But Bumbeto. Dauti mbayadzonsana. So unoti chii kuna nanonga chitaya kuti Bumbeto apera Bumbeto angotoera one song obvanyaramo. What's your take on? Mafungiro awo nemaonero awo pakuti kune vanofollowa Bumbeto vanoziva kuti mangoma acho ndi vanhu vari up to date vanenge vachiziva zviri kuitika ne vanoona vega masocial media sites masites edu masocial sites edu vanotoona kuti Bumbeto izvo ari kuita so asi nyaya yengoti tanga tisiri kunyanywa update zvedu nguva nenguva kuti tiri papi kozoitawo vamwewo kuti vanongofunga kuti pamwe pakangodonha musika paya zvava zvangodonha zvakadaro vasingazivi kuti mamwe masongo havanawo mufoni mavo kuti ndedu ana zvemufirimu ivava vanongorira ndiwe wakaimba kudhara futi ndiwe wakadaidai. I was more into writing mazuva apfuura ndingakuti makore apfuura ya futi zviita kuti ndanda kuwandira pakuita tichibatsirana nemamwe mageto youths ndisingakwanisi hangu kutaura vamwe mazita vamwe vacho sauzongonzwa vamwe Bumbeto vakusimbisa kuti also a writer kuti ndochinyorera vamwe ndonyorera ndopanda achiti pese panodiwa ruoko ndiripo. Alright. But wona kaBumbeto ndikuona ngekuona chii kana panenge pachinzi pane pamakasarira ndikuona nge pasocial media are you into social media zvekutodaro zvekutoti everyday takaenda papeji paBumbeto pane pane maupdates zvati zvezvizvi Bumbeto abva kwaSparks Bumbeto angari kwaSparks pane here maupdate akadaro amurikuita ikoko ndovanga tichivanyima maupdates tichitozoti taenda paSparks paipai ndopavanotozotionera vanhu kwaSparks. But otherwise my platforms edu now and I'm sure kuti maimanje towagadzirira toera sei to make sure kuti inogara up to date vachizoti tikuitawo sei tikufambisa sei nyaya dzedu zvakarongeka kusvika papi ende vachinzwawo pfungwa dzavo kuti vanenge vachiti kudini zvatichigadzira zvatichiita. I think pasocial media munofanira kubatika zvekutodaro kudaro because nowadays everyone angori pasocial media and ndo kwatiri kuenda
and ndokusangana vazhinji nemafans avo saka try by all means kuti munge muripo pasocial media ipapa munyipe saka ipapapo habosi kuti muchitikwadze baba aiwa mukutikwadza usatye togadzirisa ticha kuti zvifambe zvakanaka ipapo. Alright. Do you feel like muindustry medu mune support zvekuti kusimuka kwakaita muchiita matours kunana UK kunana South Africa and stuff kudzikira kwaita zvinhu, do you think it is sabotage kana kuti zvechekungoitawo maybe nemungo sabotage iriko chero kuti pamwe pacho haukwanisi kuzotononge munhu kuti uyu ane sabotage asi zvinizvo zvitoriko pakuti kuto matozi aya tikatoita ndo mamwe akatotisimudzira dzimwe mhepo kuti waitonzwa mumwe munhu watone passport wareserva visa rekuenda kuengland iyo inasanda nepassport wapinda muindastry nezuro uno otozonota vamwe watobaya mabhatani mamwe asiriyo kuti zvisafambe zvakanaka, vamwe vaitoti tozvimisa izvi hapana anzwa kukura musoro, pamwe wadedzwawo kushow napanda manager wawingid wakutofamba negafa vaifana kuya through isusu vakutototrai kutomhanyira kuti tamanagement which taitangosanganawo mustudio chingoti tishande basa but vanhu vopedzera vakutoona kunge wakuita masaramusi vakudhipisira zvinhu. Saka the more vanozwa kutsvaga vachiti kwandika tine show kwamutare unodzera mai ndakabhuka napabashero kwamutuku wakutanga wavhiringidza kuti chi dhiri ravo apa vanenge vanonongowo pamwe kuya nedhiri ravo then upesera vakutange pamwe uri kubuka madhiri avo unenge uchida kutira kuti bhalansa kwese kuti zvifambe zvakanaka pakuti vamwe vacho ndivo vamwe tichitoshanda navo tichida kuti tirambe tichishanda tishanda tese zvakanaka. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvinozodzosa mashure ngoti pamwe payo ndikanimbowandira kune rimwe dhishi ndikanimbowandira kune zvimwe zvacho tikamboita ease up pane zvimwe zvacho but this time radzoka ndikutoda vese vari kuvhiringidza tikukoma. Right. But what do you think about zvinhu? Do you think zvinhu zviri spiritual zvekuti vanhu vanosumudzira mhepo maartist anobata ndasei? Yeah, izvo zvitoriko pakuti patinokwira mumastage pepe vamwe vanenge vane zvavakatakuro, vamwe vane tsvimbo dzavo, vamwe vanenge vane matombo avo, vamwe vanobva vawana matao vane nzira dzavo dzavanoita unozonzi akadonha pastage maiki yaramba kuita adi vamwe vanogona kudzimirwa futi maiki yacho kuti pastage zvichitoitika vanhu toshambidzika kuti kana kungobharangidzirwa zvinhu zvekuti vanhu vanopedzera kutofunga kuti pamwe ndosiri kutoziva zvavari kuita. Sai munozvibhilivha kuti kunowana nemushonga muchiindastry ndandini? Ya mishonga iriko kumaindastry ese kana kumakambani chemo hakuna kusina mushonga wakanaka. Kuna vanotengesa pamusika chaipo vamwe vanotomboshandisa mushonga yayo asi isusu toribhilivha kuna most high atibhilivhe inade mujuju ting and ting. Believe in a most high ina that mwari ndiye anototi ina juju ting mino inade mujuju ting and ting. Bozi pane vamwe vazoita vanhu vachinzi bombeti vafana vanenge vakarombera one song era bombeti vakaropa saka izvizvati mangoitese mangoclear nyaya dzekuromba dzochita vana aiwa aisatiite izvozvo aisitoedu ndezvamost high ndezvekuchengetwa namwari. Saka muchiona kuti zani pavanenge vachitita pera ipapa tinongodzoka futi nekamwe tinongodzoka nekamwe bit by bit kusvika mwari anyatsotisimudzawo nemasimudziro anoita hazvizi kumhanya wakada kuita zvekumhanya paino pakuromba paya unonzi albhamu rese riri kuputika rikurira albhamu rese ringe chingorira chete zvine zvaakutyisa zvino zvacho ngoma rese ravaruva ringe chingorira chinakidza vanhu zvisingaiti unenge wakugona zvikanyanyisa amene magonero anosiyana marovero endandi anosiyana kozoitiwo vamwe kunozoti uya rikuimba hapana zvaari kuimba kazviko zvaari kutiimbira but vanhu vachingonakirwa chete zvinoyazooneka kuti zvazvejuju izvi zvakapolishwa nesomething urungora mune chimwe chipicture chamurungoratidza chiri kumberi chakangovhara kuti makadzimaidzwa makavharirwa picture yekumashure chairo real picture mune musingaioni munopenyeswa chete makapenyerwa muchinakirwa nezvisingapenye
ndozviri kuitika panenge mangoma esa murunza mazana ungorirudzwa ameno nana ninga wana kuromba ndiri akomana sekusaisa tinoziva vakashinga mweya vakashinga kudhara takarombera makombi kana tafunga kuromba kana vafunga kuromba ngavarombe vaifamba nezvikopokopo kwete kuromba kuti ungorombera hanzi ndatenga kamota kana ndatenga aiwa siyana yako kwadza mhuri mahara unopedza mhuri mahara kana vafunga izvozvo idya chaiyo chaiyo bvanyatsoiparadza mhuri yako zvakanaka but hapana zvaunenge uchiita because mari yacho yauda kuzoita uda kuidya nani kana uchiromba zvakadhakwa zvine zvisiri zvako zvese zvekufenda aiwa zvese zvekufenda because it's not believer mutime yamwari yes there's always good time Yeah, that good time ndo God's time yawa munyepepa ichokwadi ichocho right so kama wenyewe unaona madezi haya makapinda nana bloti nana jasignal nana ukama wenyewe jasignal mazwano wakamera sei muchiri kulinga popo here ya ukama wedu kulinga tolinga pandifunga kunozoita management inozokwana zvidaidai kuti manga malinks achanenge asiri panenge pane kama kalinki karoda kutanga kalingwa kuti tilinke saka chaini yacho inozorebesa manje kuti vamwe vaipezera but relationship nicepo tindangana zvipomerwa kana chine vakomana ana bluetooth tombosangana mumakona tombosangana mashows titomboita futi kana iwana signal totomboshiya tese stage right asi mashow achiri kubatike mashows tiri kuita fanike this year takatochaja totofamba kuri mbijana vari kutozviziva kwese kwatinomboenda kwese kwanga chataura kana mutoko vari kuziva tinoenda una mazowe kwese uko tiri kuenda Big Falls bulawayo hatingangoti tagara tinongotenderera inyaya yengoti tanga siri kubatika chiri pamhepo ende sevanhu vakambourayirwa bhasikoro neimwe management yakamheketi nayo ndiregerewo mamanaja kana ndiri kutaurisa management yakatiurayira mabhasikoro akawanda especially relationship nemaproducer nemamwe maartist vatititoshanda navo because pane ukama vatei tingorewo nawo semaartist kana kuti nemaproducer pane mamwe kuti producer anouya achida kuita dhanzi zvagara ndiye munhu ari kugadzira ndandi ndiyangoti ndo vanoridza magitara acho saka akauya wakudhanzika aufa kana madjs zvakaita sana Etatuni kana ana DJ Sparks betuni ndezibhashi rangu ranoda kuita andi yakusapoti sini rangu andi then panoita pakada kurwisana manager nengada kurwisana vanhu yo madj kana maningiri inakiro wangu nazvo vanhu vanotiurayira basa pakuti madjs ndo vanoridza music yedu maproducer ndo vanogadzira music yedu saka we need each other topangwayo we have to support each other nemaproducer kuti zvirambe zvienda mberi together is one toenda kumberi well sapa munofira kuti pane management yamakamboita yakamenga kuponjesa bhasikoro pane management yanga kuponjesa bhasikoro management yakaponjesa bhasikoro yakaponjesa because choti kanje kuti vanonga vasingazivi kwatiri kubva semageto youth nemaita toita chinhu chedu pachigeto youth saka manje pavanouya vamanager vada kuita zvinhu professional imwe level yare kuti vanopedza kutikanganisira marelationship inoda titagara tichiita nawo chinhu chedu because chinhu dhanzo chinhu chedu tine maitiro tinochiita saka takada kuzochiita mamwe maitiro ekuti vamwe vanhu havazozvinzwisise vanopedza kutikanganisira marelationship professionalism yagara iriko inodiwa nguva professional but not to that extent yekuuraya bhasikoro retiri kuchovha tese nemaproducer nemanhingiri nemadj yedu tichitendereza tese kana kukirana takirana tisu tikazotyora tititega its okay saka niwangudzaiwa chovha wega wakuona kunge vanozviita izvozvo vanozviita kuti urayira basa iwaya hama unangotoera akapela nesongo yanyira signal yayo aiwa ivi anzi paimairewe Germany pamangati mai vanodonhedza musika kwaiwewe signal waireve ipa waititirarira ndaireva iyo manzi alinoimba kweiwe sei wakazuva imba
ndanga ndanakirwa namai vakanaka vaikonzeresa nyaka andanga ndaona zihevhi mushina araifamba richigwina ndakabva ndatofunga Katarina atikasara takasitika pakona kunyepa rasta mune ruchiwa akuti kuona manobururuka njiva ndobva munobudisa zvirekeni zvenyu monongedzera muchibva machera harusi ruchiva ndiri munhu wenyama handitori neropa rinoma chese tinaro ropa rakadaro kune ruchiva handisivakadaro pai maireveijava vavaiti vai vanonoredza muzika ako iwe wesigirare wairevei pawaititirarira benchune samdara izvizvi vanoda kubata inamba vanokubata ipapi vanobata namba mazano ndini manija wezvinhu zvacho saka vanongobata ipapo panhamba yangu yagara inongozikanwa tikataura kubva kudhara 0785 44 9930 0785 44 9930. Alright, kuma social media handles akadirwanzi chii vanotsvaka vakanzi Boom Battle Zimdanso kana kuri kuYouTube, then Instagram ne TikTok yacho is Boom Battle Official. Boom Battle Official. Boom Battle Official. Na Facebook foot Boom Battle Official. Alright. Aiwa mdaraka. Thank you very much for coming. Thank you very much for allowing us kuti tinge tichikuinterview. Hai boys. Tasangura zvingokubatira ita kuti hano mdaraka. Manaita zvokundibvutira. Tanguti mdaraka. Takutongokudzvanyai. Asi ndichakudzokera zvangu ndichauya zvangu. Zvamuita manje kana makuya this time munazondigira ma rhythm chaiyo. Ndonyazofona kuti ndiri kuuya. Ndonyazofona Sparks ndiri kuuya. Tobva ndayazoita chii. Ndiyazogadzira ma question. And I'm sure mune Zimbabwe ndingatipo mamwe ma question zvimwe zvinhu zvavangoita titaya nezvazvo. But zvona ndakangana boys tangoita zvokuita se zvekujumana maitereta chi interview. Aiwa mdara and I wish you the best. May God bless you. Tenda ngazvikudzwe receive. Yeah man. May God enlarge your territory. Territory yenyu ngaite se. Tikutenda ngaikudzwe, ngaikure. Tikutenda. Aiwa, thanks very much King. Mune Zimbabwe ndatikurukura tichimbotandara na Boom Battle. Boom Battle is one of my favorite artists. Kubva kudhara. Amunoziva ndoda ndingatsanangura nyaya idzi takasangana vakawanda tikaenda mabasa akawanda tisamunyepe madezi anga ndiri manager waaledi squander taisangana vakawanda zvekutodaro ende awa mudara rambai muchirwa mangoma pasanga pasave nechinhu chinokudzosera kumashure ingave management ingave mhepo chaidzo dzakauya dziti seifeni dzichetitororera munyepe ipapa management chatirai kutsvaga management inoshandika nayo inoita kuti basa riende mberi inoda kuti basa rifambe zvakanaka unounderstandawo system yedu yesimdansingamhanye zvedu asi pari zvino vanhu vanomukasombotsvaga munhu wese ni manager pakuti ane dhiri rake akatouya atomaneja kana ane pfungwa dzake achitionesa akationesa anenge atotibatsira anenge atomaneja something. Aiwa, thanks very much mune Zimbabwe. Thanks very much. Kauchingotitonera kuYouTube usina subscribe, please do subscribe. Ukaenda page yedu pa YouTube yanganzi DJ Sparks ZW uno subscribe. Be part of vanhu vatinawo vari kuti supporta more than 240 something thousand subscribers. Then kauchingotitonera kuFacebook usina kuti follow wagara kuti follow because zvakawanda zvatinoenda zvapanapa tichikupai tinoenda ma-interviews dialogue with DJ Sparks but tichikurukura nemaceleb akasiyana siyana. Tine realities of Christ tichitaura nama-men of God tichinzwisa zvinhu zvikuitika in the body of Christ. Tine my West Heartbreak inova iyo new show right now pachannel inonzi My West Heartbreak vanhu pavanenge vachishare ma-heartbreaks avo uyezve kauchinge uine heartbreak yako vanofila kuti no I need kuti ndimbotaura mune Zimbabwe about heartbreak iyo wakasununga kutibata panhamba dzedu dzinoti 0774 045235 ndidzo nhamba dzedu dzebasa idzodzo. Then tine aishow iri kupisa ndo show iri kupisa zvamanje manje it's uncensored podcast inova podcast iri kupisa zvamanje manje. Unoda kungoignore hako by choice kungoti ina haisi kupisa but wakatsoiona if you check my numbers and everything unoyatsoona kuti ndiyo podcast iri kupisa zvamanje manje. Thank you very much. With that we are out.